Takaona mofele yoko madambosu wa posta wakaiskwa mhete mnzeve guys. Doku wana naishara vachiti. Yado wango chani kujemeni uko. Ime mchiti mwanake enda kunodziza. Ano dziza chicha akataza kuita panguwa yaiva kuchikoro. Ngoni anzwadzi, pfeka ma earrings nema chain muro nema ring muzvigunwe zvako iwe, uchene utinyengere murungu. Unosvikepi uchidya bota mugaba rinodyirwa nemunhu wese naiwe. Chimbotesa mavhi ari fresh and clean. Anonhuwirira noti zvemunhu ane siki nguva dzose. Now pato nechild in question. Hahada, usadzoka hako ngoni. Enjoy Germany. Ende kune vakadzi noti zveiro pfambi rinoziva kuzunza dako pa Facebook. Levels chaiwe kumatapi akaravira. Chasara kumuona akuvharirwa kuAppworth. Nekuti wakafumuka tiri kudangoni junior murungu. Noti zvataira anongozvara pfambi dzoga dzoga. Yes mwana mwana but mwana mukomana anongodikanwawo so. Vana vataira vachasara vose kuita pfambisa mai. Ngoni be happy and enjoy yourself sure. Levenez wakamira mwana chete. Panguwa yoyo dai une 3 matriplets chaiwo. Now watch au ya ndwe kuhurwa. Snake family ahoi. Matimadi iko. Uchabuda tsinga dzeku mudoto nekundituka. But I shall not rest. Ring yeMuchato ngona kasobisa kare kare. Kwe mhofela arikumbodzidzei kwa chisiya mukadzi kuno nemwana wechikomba. Unopenga iwe. Unaoneka kuti hauna exposure. Earring is just a piece of jewelry. Haireve kuti uri ngochani. Agara ngodza ndo timi anotambira wani ngochani. Kana wedding ring haachina, akatopfeka hake ring yeflambo kuchigunwe chesimu. Ko mhofela havana ring wani muchigunwe, asi ring yacho yakawira mudhemu kani. Kwenge wani makambomuta akadyiswa wani, kuzve kuti ngochani zvapinda papi. Uyu kanga itewo seiko, iye achikwesha chembere musana, musiye atsvage mari veduwe. So mhete yoreva kuti munhu ave ngito here, vasina vari kungoita wani. Iwe usati kana baba vako iri ngochani munhu wese ndo zvaari, bishu iwe nyarara. Vangani vakaborwa, saka ingochani here, kana ringa kuchina kuruoko kwainofanira kugara. I think vakarambana chete vanhu ava. Ringi iri paruoko pakagunika diki inorevei naiwe duwe, kozi mhofela havana ringi ombeshe. Ringi iwe inoreva kuti I'm single plus searching. Inga zvakaoma kana zvakadaro veduwe. Ah, kufarisa ngoni uyu.